Tito utsanangure kuti tingabatsirane sei kuti tipedze urongwa wako nauye tangamirirani nemakurukota aita basa sekretari ngomani tipe nhau yako naika fanyanya kuire besa stere andika yatseitaura kuti gaga asi kuchibudisa uko wai pachena ndeka tipire tinzi pamusoro ishangamirira nemakurukota nyache katerebe nchaidza zvangu dimbura kuti uoneke musoro waeni ava ndimukoma yosapu mukati medzinza kakonora namazani pamashure pichana apo vano mwana wavo akashaya zvakusina kumubvisa kuti afa sei ini ndindandiri tsano ndakatungamirira rufu rwacho asi ndaishamisika notumhiko twavaitsanangura ipopo haiwa hatemeri hwavo haiwa haisiwe makate haiwa haingetai kuti angeenda kupfuchiwa vanhu vari kubvunza akati ko munhu ano musha wake nzaiwa imi kana mabvunziwa munongotini baba wacho ndini kuzvida asi zvakashamisa vanhu vakawanda munhu anga ano musha wake shuwa akazongoenda kuitwa munhu ezewoyo takazvitambira asi takaita mubvunzo nazvo pakazomhanyiwa kutsvaga nyaya dzacho takazenge taana bhuru wedu akabuda naye vakaenda kunotsvaga muprofita wavakanotsvaga vakauya naye asvika mumusha muprofita iyeyo akanga ane kahari kake kakagadzika pahoko akati gadzika nokuru wedu akati anenge adonhedza kahari ikoko ndimambadzi ngoma wakabva watanga kudai ndo pakahari kaikatangira futi kuzunzika kuda kudonha uchindau yabva atanga kusvetuka achimba satinonge tazvitira hanyi zano ina anokuya kukupesatisa asi muchazoziva munhu akaja munhu kana kwapera 28 days pakanaka zvadaro wakanga waenda naye akataura kuti mukoma akatadza kupinda kuninga kwatanga taenda kwanza akuendeyo nomunhu anondava isa tinokuvaudza kuti kati aura ndobva tagara ndofunga tichisesa madhezi iyoyo pakatanga kutaurika nyaya dzakawandawanda manje pamusoro pomukomana uyu pakubuda mashoko yokunzi inini ndakauraya mwana wavo mwana yeyo kuti mwana wangu inini atore nhaka yomukadzi uyu asi mukomana iye pakufa kwake pakaita nyaya futi kuchipatara chiremba ataura kuti mukomana uyu hatina kuona rufu rwake kuti afa sei saka hatikwanisi kukupai bhodhi anofanira kuenda kupostmortem ava vakabva varamba mwana wangu anga achingotemewa nomusoro anashoni vakatai vakamudhara zvinoda kuti ati postmortem ava vakaramba mwana akazongotoa asi pamashure pakava pakutaurika mashoko etikamuchira tikati hazvina basa tikambomhanya sezinza tichitsvaga nyaya yacho asi hatina kuwana musoro waeni tikuendeti dzezikataurwa nomurume uyo kuti kana zapera muchaziva munhu akaja munhu dzakakwana tava pachinyaradza ava vakatozotidzivisa kuti vanhu musafambe muchitsvaga nyaya yemukomana uyo kuti afa sei inini ndini muridzi womwana isaka hazvifanira kunyanya kudzimba yemanyenge tikati saka apa tichiita shungu varidzi havasi chireke tisiyane nazvo ndobva tasiyana nazvo but ivo hataivaratidza kuti tikunzva zvavanokutaura saka sadzosifambei manje akazonyanya kundibata kana chiri kundibata kusvika pati zvinei mwana wangu musikana anga ari form 2 kubhindura gore rapera iro majanuary achitanga chikoro mwana akatanga kuita masaramusi andikatadza kuti zoti mwana uyu chiko chake tikapari paucheche hwake anombobva ndamurova takamubata mwana ndakamurova akaita 3 days asingagona kumuka atanga kuita masaramusi tikuzetana navanhu kazi amamwana zvakitwa nomwana zvada kutozvitsvaga izvi shuwa kuzenda pano vano mweya zvikaidza imuri vanhu vadiki here pano mhepo pano mwana apa ezvi pakawana vanobatsira panototaura mazita evanhu kuti kudaro tova tikazanga kuti checho shuwa kuzomweya vakauya kuda kubatsira paipe kubatira futi dhimoni kumwana uyu ndine emurai vana vakadzi vaiva mukoma ndine atiroti kureva ivova ndini mikasi kureva mukoma vari kuseru kuenderera futi dzinza novakadzi vavo ko muri kudeiko pano mwana uyu unzi iyoyo zara rako ungaita vana vanoenda kubasa iyoyo waita mudiki plus todawo kuti mwana wako ichitoita chifambiwo vanenge zvikaita vanhu vangu vakandozvarisiwa ungatendesa mwana kubhindura ngaadzoke pamba pana agare zvikaita vedu vana nai varume zviriko here zvikainzi izvi zvirikuba asi zvinyiwani tisingazvizivei ndobva paita chipitipiti atsaona wangu kumhanya nonyaya yacho ndiri ndega ndichifunga kuti pamwe ndingazvipedzi ndokubva zvaramba kumbodaidza vana kumbofamba nyaya ndiyo kati orit ndikandikuona nhasi mwana aenda kuchikoro ndobva adonhera muroti adonhera muroti nyaya ndobva yakutaurika ikoko manje ndikati ndokuzodaidziwa yamutore mwana kusvika mwana ari rapata doungani vanhu vano kochiko mashoko yanga achitaurika pano papachitaurika akoma enyatiroti novakadzi vavo ukanzi chiko nzamheno atipamba pakabva sati pafiwa orit manje zvandakita ndakuchitakura mwana ndiende kuvapa shuwa mwana akazosumuka ipopo kusvika pana mukoma mikasi ndikabata dhimoni racho zvibhakira ndizvoba izvozvo ndaeva kuti mwana ari kundorwa ndikatipedzera naino dhimoni racho kako ndini
kuzoenda vanobva vatsvaga vanobva vashaika svika ndikazotava varume ngatiunganei ava ndakazovaendera ava ndatoona kuti nyaya chingada kuramba ichiitizvo hazviende pakumberi ndikawaona ava ndikati madzibaba vanonamata kumadzibaba izvozvo ndauya pano madzibaba nyaya ndauya nayo panapa ndeyekuti mwana ndashupika naye ndamboita chinhu tinonyaya chobati yandiremera kuenda ndikati zita renyu imi munoda akadzi venyu ndiyo chiyapeseni muchiteera imimi pakubuda kureketa mazita pano mwana wangu zvinhu zvandiremera ndambozvizama zvikatanga lini ndikati zvatova nonguva ko makadii kuti uzapesa pa ndikati ndachingoti zvinopera asi masvika panyaya iyi ndasvika saka zvadaro manje mwana akazoramba achibata madhimoni evava svika takazofamba taungana takazofamba ndobva tatsvaga mubatsiri asi tataenda ikoko takapikisana namukoma vakati iwe uda kuti tifambe ko tikasvika ukabatiwa iwewe ndikati kwakani ndabatiwa inini zvanakaka mese macheni wakainini ndendakuzigana nditi kukonzeresa izvo tobva tazosumuka tisise dzinza tikasvika pano mubatsiri tasvika paipai ava mukoma vakabva vanzi pane ano mwana here akafa akasviba akaita bhureki asina kuitwa port view vakaramba vakanyarara tikati mudaireka hati mukomana wenyu here tikoze yeshuwa mwana wangu akafa nei zvikanzi handikuda kutozivawo kuti akafa nei zvikanzi baba ndisidawo kunzvengai makatunga mega mwana wenyu nyanga yenyu ichiri nyowani makada kuti dzike nemizvo zvibaba imimi muno rinonzi gona rohuroi ndoramuinaro rinosanduka kuita zvipambo zvidhoma nyanga gondo aturuka chii zvese ndo zvipambo ndiko pa munonharo here baba vakabva avanobva vatiziya dzinza munozvokutaura here tikataiwa kusanangura kwamaita kura kuti matibatsira orit kana muda ndiye kukubatsira ina handigona kubvisa ndinomubatsiriro wanguwo tikabva tabvumirana nazvo ava vakadzi yo unofanira kubvisa 200 sivamwe tese tikanzi mobhadhara ma 200 muri dzinza indi ndakatozokumira vamwe ndikati vakomana ngatimubatsirei murume aneiwana kuti mari tobva tamubatsira tobva tareza mari 400 tobva tadaidza mukomana inobva auya akatangira pamba pangu kuita munamato yake takatendererwa dzinza rese nepamba pawo asi pamba pawo vakamboda kuramba taiwa he pano chichi uya akataura ichi ndakuenda ndapedza basa uye ndobva abuda bva aenda pakando zuva rabuda iro bhaundi rangu ranga ndachipisa kuma2 rakabva rapsva mwoto atinomboona ukatanga pakandopera 3 days ndakazonza ndakunokehwa padhoo kanzi buda unze kachachaya kwasabhuku tikati chachaya chikati wabata dhimoni wabata dhimoni manje naisi kubuda zvanhasi totozviona kusei tobata foni vanomongomana wakumhiri mundaramanzwa here shoko rafoni vanasabhuka ndiwanga wafona uyai kuno tikati ndasvikiwa nomunhu zvino nanhasi kuenda ikoko timirirei kuseni shuwa kuseni kwakazochena vakomana vendu vanopamba pangu tendei takwidza paipe tikasvika pamba pawo tikaona vadozvimba fesi yese ivanozvimatuzu yova akazi vacho ndizvoba izvozvo pandikandosvika inini wauya wauya ndini firisi chiyokoto wakatitora iwe kwachiyokoto wakapatira ng'ombe 12 ndikati inini manje zvikachinzi ndikati hani maona kupfitira unoita manje ka mboenda emotiwa mvura uchipera zvikachinzi udakaenda kumba kwakoda kutora sifasi kureva mwana wawoyo akafa wewe arumba mako izvozvo ndikati umba mangu inini zvikachinzi ndikati baba atinoti zvikutaurwa ndezvikachinzi teedzerai zvikutaurwa nomhepo tikati saka zvikutaurwa nomhepo zvokuti mwana wenyu ari kumba kwangu zvikachinzi paundi rako ndindakaripisa pakona richitsva noromomvana ari muno futi ndinakaripisa futi muri kudzinzwa here nyaya dzevarume rupu rwanhu munotoziva vanhu vangaungana ndabatadzika tasakaenda kumba kwangu ava vakazodzokera parodha ndavati nini mukasvika kumba uko akashayika muchabva muchimhanya kumba ikoko kozi handagumbuka nosve mastatement yangasana nguva tasvika pamba paipai akadzi vacho vakatanga kutsvaira nokamutsvairo kusvika kuno mwana wangu uye zvainzi wafa ukaenda kuchikoro iwe haumbofa ukaenda kuchikoro ndikati kokutoita mhiko nomwana akanyaya kuita mhosva yei mwana yamungaitire mhiko naye ndakupinda mumba mutore sifasi adzimai ndobva vambotsigirira dhoo kuramba kuti vapinde tikati imi varegei vapinde pakuti kugara nechitunhu akaomba munhu zvatiri kuziva izvo kuzvataurika sei shuwa tukazi ndobva varegera dhoke ndokubva vapinda memeo aiwa anga akagara pakofutebhuru apa aiwa apinda mufoja umu papa nofoja anga ndikasunga madhoke anga yakaungana ngati varume ichatengewa here foja angi iri kuti saka zvadaro amai vaivai izvo mwana haana kuzopora zvavo kubva ipapo takatozobuda kuenda naye munonzi kushamba paakaita 21 days achirapiwa ikoko mwana akazoya harai asi izvo zvaamai vacho akaziva kubva ipapo vari kupenga amai vacho asi kupenga kwavari kuita manje havazi kutaura nyaya dzavo kuti paitaurika nyaya yakadhoma kangini kanonzi firisi chiyokoto kandakatora pachiyokoto ndikapatira ng'ombe 12 nyaya havasi kuda kuitsinhira 2 nyaya yomwana wawasifasi wewe iri kubuda futi havazi kuitaura pane zvo nyaya yavakusimba nayo vari kuti pana comrade ndo wava kutaura pati zvinezvi
saka ini nyaya ikandibata changamene kuti aiwa ndoda kuti panyatse kucheka kuti kadhoma filisi chokotaka kana akabhadharira ng'ombe 12 adzimai vakamira apa vachiona ndichibhadhara plus mwana wavo atikaisa kuna nyamaro dzoko kuti azoya mubhedroom angu akauya sei ndo panonyayangana kuti pindonwa saka ndazonovaendera kuti mukoma yaititaure vakutonza makumbo aiwa mningina nga zvinopera zvikadaro tikataiwa ka tinopera nhoroondo yese yatenderera chitauro mumwe macho mese kunyemba patakafamba tiri dzinza uyo akasvika pakurohwa netoaisvikiwa twacho uyu kamuhwa vanhu takatiko arikuwewekoyo takabva ipapo takatendera matakaenda pakashaya chakabuda saka pashaya chakabuda tikati kozvidapa zvinhu zvofamba sei dzinza rikabva ramira ndikati inini ndini ndafirwa nomwana saka kana ndichinge ndafirwa ndingarege kuva ndichimbondotatarika shuwa ndakaendawo kwandakaenda ndakasvikawo ikoko murume akanditsanangurira kuti nini handina zvandinotsanangura kuno chokwadi murume wakafirwa ndoda kutsika mumusha mako murume takauya naye mumusha ndobva tawana uyu munin'ina yakagara pamba pangu nomwe ari mukati momo wakagara ndobva asvika uye akati hatisi kuita chimwe chinhu tisati taita munamato iwe murume kutaura iyeyu nemumwe watikatauya naye nomwe tikazitenderai muchimwaya munamato ndobva watenderera ndobva wamwaya vapedza umwe ari mukati unobva anzi iwewo wadziwa nechirwere chomakumbo akati amen uye akanzi iwewe ndoda kuti ukohwestereke tikadororoka kuti munhu ari kutonzi ukohwesi tiri kuchema vamwe chii uye akati ho ndikachinzi enda kutora dhaga rokumunda kwako nepaumba uye navo ndobva aenda kuzviita uyo kuseni vanhu pasati paenderera mberi nozvaida kuitwa akanzi murume wahere nodhaga riye akanzi ii ndobva raereswa ndobva adzorerwa tikanzi enda kudzorera munzvimbo dzavatora akaenda kudzorera shuwo akakohwa gore iroro tikatikozvikurevei akazvakorohwa right uye akaita munamato wake waakaita akati right sifasi kana mheno akakuuraya dzokera vanhu vakakuuraya vanhu vese vakazara musha wedzinza nevatohwawo kana mheno akakuuraya dzorera kumunhu akakuuraya akabva atopedzawo munamato wake akadai right taakuchienda pamwana wake waari kutaura uyu mwana wake iye akatora nguva achitibanzi ari kudonha ndobva azondisvikirawo paumba inini ndikachinzi muri kuziva here kuti ndozviri kuita mwana wangu ndikati chikonzero chei ndikachinzi ari kutaura vanhu vanosvika 8 vari kubata dhimoni tikati vanhu 8 dhimoni iro rudzi rinobata vanhu 8 ko ipopa pese paukabvira kare uchinzwa zvikanzi ndaparadza mari ndoita $500 ndichifambira nyaya iyoyo ndikati iwewo uchifambira nyaya iyoyo uchibata vanhu vesawa uchitadza kushedza kuti uyai kuone chandakumbira ndechekuti izvozvi takadzokera kuvanhu kuti vabate ndinoimba kuti havana kana nyaya wani muri kutenderana here nenyaya iri kukumbirwa nababa ava kuti vari kuda kuti mujekeserane pamusoro pematambudziko ari mumusha imimi muri kuazivawo here matambudziko ari mumusha kuti arimo matambudziko yakaitika ndeyokumba kwake chete saka takagara pasi sedzinza tikakurukura kuti tijekeserane tikaitana right tifambei asi hapana chakabuda mirai mati matambudziko ari mumusha ndeyekumba kwake chete inini ndakamupindura uyu musamhanye zvenu ngazichandaikumbira vabereki makauya maronga mashoko ekupindura zvazvinoita munopindura zvisiri zvo nokuti hatibvunze izvo zvamarongera kuzopindura tinobvunza zvimwe zvacho ngatinini imimi matambudziko ari mumusha ari kusaka muungani matambudziko emwana wake chete ndizvozvo here kuti ichokwadi chamataura ndiya tikaunganirayo mwana wake ane mwana akafa akasviba ndiani
mwana akafa akasvibara towa ndowangwini Ara si dambudziko remusha. idambudziko Sei mati chete. Nokuti chete weni ndoda kuti muone kuti sei ndiri kupafamba ipapo. Uyu murume uyu asimudza nyaya achitorera kubva pamwana wenyu kuti idambudziko redu mumusha. Zvazobata kumwana wangu idambudziko redu mumusha. Nhasi mimi ndokubvunzai kuti baba matambudziko emumusha acho muri kuaziva here mobva mati idambudziko remwana wake uyu chete. ndorakasimudza nyaya ka Ndizvo asiwo pakutsanangura kwavaita ndizvo pakutsanangura kwavaita mavanzwa matambudziko avaisa ndaanzwa imimiwo pakandipedzisa tangai manditeerera imi mamupedzise kana kuti toda kutobvunza imimi kupedzisa kwenyu kupindura kutaura pana ipapo pasiyei muchazopataura zvenyu kufa kwakaita mwana wenyu dambudziko rina baba vakumba kwavo semunin'ina wenyu muri kuti ukudii pamusoro pematambudziko aya takayagarira pasi sedzinza sekutaura kwandaita pakakurukurika takazofamba sokumafambirwo yaitwa asi tisati tasvika ipapo uyu auya pamba pangu achitaura nhau yake achinyatsonanga inini kuti iwe ndiwe imi muri kuti iwe ufanira kufiwawo sokufiwa kwandikaitiwa inini ndikati kewe ndokauraya here wangu mwana uzoti ndifiwewo ndikachidzaiwa handiziwe kuti akafa seipo paya ndikati ko kuzoti sei ndiri kuti unofanira kufiwa iwe uri kuzimboziwa here zviri mumba mako dai wagadzirisawo mumba mako mune ngozi irimo make mune ngozi makaibata irimo ka ngozi inoparwa orai baba munoona izvozvo zvinhu zvamunotaura zvinozopa kuti vanhu vabve panyaya masiteerera wakazvandikapindurana naye ka teerere zvandikapindurana naye taurai tinzi ndikati ukuziva here kuti mumba muno amai makabaya amai paumba zvamakabaya amai paumba pa amai havasati vabhatawa havasati varipwa ko uri kuonawo kuti izvozvo zvinokonzeresa kuti panogona kutobata zvimwe zvimweya tichizorana isusu kodambudziko iroro uri kuriita uri diki here zvikanzi izvo handisi kuzvitarisira vaizvo nokufa kwaamai ndo panepandakubvunza vainindira ndezvawa mati imimi mushame vavo ndakubata kuti mati mune ngozi ndibada kutangire mune ngozi ngozi kana ichiuya mumusha inonanga hwani munhu kana kuti ngeyedzinza inobvira kapamusha paene ndo paeno ega uya nokumwe auraya munhu nokumwe imi manzi muri sabo ndizvozvo ende ende muri mukuru mumusha mwana wenyu akafa anzi munonamata kati mwana wenyu akafa uyu ainamata kuti akapedzisirawo zvakakungomwa doro asi kubva kusokaina dai vanhu ndibatsirei kana adaro akunamata here orit hanzi haana kutemerwa ruhau mavigirwa yake ichokwadi akatemewa ndakati hakuna chinoitika musamhanye imi mukurasa kunge makachenjera siri handii asi kufamba nemi mwana wenyu mukomana uyu paakashaya handika marwara akaita kana mafira akaita imi makanzwisisa handina harina kutoa dambudziko mwoyo menyu asi dambudziko iri rakashisha mwoyo menyu makangoti aiwa afa hazvina basa rakaitika changamire pane pamwe pokuti wega paunoona kuti apa tsanangire mafire akaita yacho mapanzi achangamire zvazvinzwa kana muchida kuti paendiwe napo paendiwa napo uyu atiendi ndanga ndakatungamirira sababa parufaro mazvinzwa wanditi right kurati mumusha menyu imimi handika mune chivanhu checho kuti kana munhu achinga afa handika munodai handika ndizvo zvanditi ndizvo zvanditi asi pamwana uyu hazvina kuitika sechivanhu chamunomboita mushameso handika zamukashikamadza manga achizvitaura kunyepa here ndizvozvo kosei makazvirambidza irai kababa hamuna chamunoziva imimi handika mukutorwadziwa kuti zvifamba sei makazvirambidza asi chiri chivanhu chamunomboita kudzidza nenyu yese kuvanhu vese vanenge vafa asi pamwana wenyu makazviramba chandakazvirambidza ndechekuti mafiro yaakaita akafa neimwe nzirawo yakarwadza yatikati kana achinge akwanisa kuzoti
ndafamba wenini ndakutsikana ozoitwa zvake chiwani mirai baba nyaya yekuti munhu afa zvakanaka haana kufa zvakanaka hatemerwa anotemewa zvakanaka tobva ipapo ko kana munhu afa ari saimba angafa zvakanaka hanofa zvakanaka pane mutauro kana kuti hapana haatenderereba ini ndakatsana atenderera hemba kana atenderere kana iri yake paanotenderera pasi pake hatenderere fine pano pamwe panofungwa kuti pamwe tingadimbudzire imini mubvunza uyu mupundisa wanga ari apa iwe uri murume here kwati mukadzi ndimabvunza ka iyoti ndiri murume aiwa ndiri mukadzi imi munofunga kuti munhu wamukutana chii munofunga kuti pamunhu wamukutana aiwa kana ndabvunza anongopindura zvaari aiwa mamubvunza uri murume here oti ndiri murume aiwa ndiri mukadzi unotudi ndati anongopindura shona imwe chete kana ndabvunza ko kana apindura mbiri aiwa kadike takushona kuti sei wapindura mbiri iye wotsanangura mapinduro yaita mbiri dzacho semabvunzire amaita chakabiri ndakuchikubvunzira pakasiyira ndakuchikubvunzeyo kuti mabvunzo ane gurukota pakashaya mwana wenyu pakatemwa here ruhau wakatemwa ndopavazobvunza kumomo takamaramba asi manga muchikandava here kuti mwana wangu pepe pakapambwa sei ndomubvunzo wavabvunza pakatema kana kuti pese pakaenda kaitwa izvozvo inini ndakasara ndiri paumba ndichirangarira kufiwa kwanaitwa Daiti ipapo kwese regai tibatsirane tichiti pedzinza renyu varimo ngaise runyaya vabereki atikumbirawo vedzinza ana baba pana ana baba here ungu aripo ana baba tikudawo vaviri kana vatatu vauya usacheka amufire muno ana baba zayani atsanangura urombesa ka ndo chichemo chanacho pano madzozi matambudziko tombomira takadaro twabvunza ngevasvikana baba ana baba takushedza yekuti mutibatsire mukuru pamuri apa ndiani ndimi baba avo vari kunze uko ndiani venyama muning'ina kureva kuti ndimi baba nyaya iri kunetsa pakati pevaviri ava imi semhuri musapindure imimi pachenyu imi semhuri muri kuti kudii pakati penyaya dzinotongana vaviri ava kana pakugara kwamakaita pasi kumusha makaranganei uye chikumbiro kana chichemo chenyu pakati pevaviri ava imi muri kuti kudii pakati pevaviri ava chandingataurese mukuru ndosaka tasvika munzvimbo yenyu ina yekuti mutienzanise kwavari kukwesherana nenyaya yeupori iyoyo isusu chedu kuteerera pana chatiri kutitindura mirai makadaro nokuteerera kwenyu naika nomubvunzeko zvino muchapindura kuteerera tisu parufu hwomwana wababa amai vako akatemwa ruhau here pakaenda koguwa ndandisipo ko imi mai vapo here parufu parufunda ndiripo mubvunzo ndowandabvunza ruhau
mira makada baba imini ndima itemewa ruhawe kose makati ini ndinonamata musatemeruwa wapo musirimi mafa andinagisa weti kunamata ndakaisa chikamu chokuti mafiro aita izvozvo ngazvimbomira pane anditsanangurirawo nokuti inini ndini ndega kandainge nemafiro yakahadza akagwara kamwana mirai agomba maita chinhu chakanaka mashedzana baba anofunga tinogona tasvika muchaziva here kuti baba akataura kuti akatemwa ruhawo pana ambonzwa here vachiti akatemwa ruhawo iko zvinohanza hana kita se tichiri kuenda rume Alright. Ipapo pakadaro nyaya yandanyanya kushedzera isana baba. Imimi makati tauya kuteerera muchivayananisa. Imi nandirira nene. Nechikonzero imi ndimi vana baba. Kana imimi makateerera kuyananiswa kwevava. Kureva kuti muri kupururidzira here kubayanirana kwavari kuita mhuri. Imi muchipururudza muchiti toda kuona kutakanutswa kwavo. Imi sana baba muri kuti kudii panyaya iyi muri kusapota here babavo kuti chokwadi nhauiti kufanira kuigadzirisa kana kuti muri kusapota babavo kuti aiwa uyu akafa zvake zvisina tsarukano bati tisiyanei nazvo nokuti musha hamuna chiri kubuda muri kuti kudii kwana baba ivi ava vana basa ravanotakura apa mumusha rakafamba kangaidze makavamirira futi kumusha kuye muchitaura kuti tivateerei tione kuti vari kuti kudii imi ndimi munotosunga zvinhu zvacho hazvifambe saka ndiudzei kuti imi muri papiko panyaya idzi ndo zvinonyatsa kutivhura uye kutibatsira kuti panobatsirika sei akasumudza ruoko anofanira kunge ari mubatsiri akakubatsiridzana baba udabatsirana baba kanga murume ataura mazita yaibatwa pakubayanika kumwana kumwe dzimweni dzenguva ana baba vacheva varimo mazita yayo sengadaro nechikonzero chokuti vana vakarovana zvifaiti baba chinomba kuti atadzikenda kutakanutsa iye ari baba chii nechikonzero ava vana ava uyu ari kunanga uyo ari kunanga uyu panyaya iri apa saka asana baba manje vaifana kutakanutsa botseri kuti aiva vana muzvamara chiuyai kuno nzira yedu isusu ndeyekuti ida kutsvaga kuti iwewe ndo here kuenda kumba kwouyu iwe ndo here kuenda kumba kwouyu asi chiri kuvatadzisa ndechokuti pamwe mumazita evarimo nawiri baba pakapa inenge diki inenge hombe nawiri apa ndeyekuti patakauya kushandiwa nowa akatishandira akataura achiti ava mukoma ndo vanogona hombe zvariri kudzinza ndo riri kupota tichienda kuno uyo munin'ina wewo panga pano muti wanga uripo mupfuti wakatooma uchitonzi pasi pomudzipapo ndo pane umwe mushonga unongochibva kuno wavo uchienda kuba kouni iwewe anga ano wake wanga uripo papapaa saka chinofanira kunge chichipisiwa midziyo yobva yachaise nomushonga wacho ati kukubabatana right chimuti checho chakapisiwa ndomusi wacho akazoya akaisa hoko dzake pano munhu wese household wese anosha akaisiwa nevese novasina varume vane vechikadzi vese vakaisiwa hoko dzakafanana asi chiri kutishamisa ndechekuti paisiwa hoko ipapo pasina kupera mazuva takatanga kuona maiguru vapita ngekapusana handitika vakuchitaura zvakawanda ndini ndakazodya ndini ndakazo so mwana wangu ini anonzi sharon musikana ndaine musikana wayo vanondisaka mudya handitaindira kuaka mazana kati zvaitoshamisa chitiko mwana wangu chii chikuti abva pamiri here asi anga ari mwana wechidiki masaizi yake yokuda kuroorwa zvake anga akwanisa but zvakandishamisa kuti zvaitaka mudya
rakabata mhepo yakabata yamaiguru akadzora ndikazi bhaundi romwana wangu ndisitakatolipisa kumanhero ati vaigocha chibahoembere vaigocha chibahoe novakadzonyimuti ndindakalitukiza iro wafutorouyo robva ratanga kupfuta moto pamusoro ndikazi ndisitakapisa bhaundi rorei anditika nhasi uno zvauya zvapotera zvikazi ini ndiri comrade ndosviki kusvika kweko kutisakaisa mhepo dziye dzimanje handitika nacomrade yoatikati comrade shwashwa akahwira nyika inowe waenda kupesera munhu bhaundinofoi saka zvikufamba sei mataura zvakanaka baba mupfupi ndiri kuti inini imimi baba makateerera matauro aitwa nababa imimi makateerera ndiri kuti inini kumanzwiro imimi vaviri imimi hamuna kujeka mudzinza muri kutiwo kudii nekusajeka kwamakaita kuti dzinza iri ritambanuke pamusoro ichangamira inini ndosekaenda toya mudare rinoda kuti chikumbiro changa chaida kuti mambodotito vatitsvagire vanhu vanonyatsa kuzuma chaizvo izvo vanogona toti utangira pandiri inini kutondizuma zvichienda kozvikatosvika kumwana wokupedzisira pamwe ndotigare zvakanaka ava taida kuti vabva vapindura yatopera inini ndakataura pamberi ndikati handina kana kumboromba kana saka ndikatotiwo nyaya yekwayaenda pamambo dai mambo vatitsvagira nyanzvi matiri kuenda matsotsi iye arikutaunzi gona uyuka ndokutengwa vaya uyu arikutaura aiwa endai pane point yenyu tiri kuda chaiye anogona asiriwo wokuti nyepera yarikendwa ya matsotsi chakabide kutaura chokwadi ndozvokunyepera zvisezvo dai muna tipei chakamire tiende papo maita basi nyaya dzacho asi zvakanaka ndekuti vanhu vayanani vanhu vari kusherekera vanhu vari kubata urombwa zveshuwa regai ndiitise kuona kwandaita sezvambotaura murume anga ari pataura mashoko chaivandani kuti varume ava vari kunangana ende vachifungidzirana uyu aiti uyu anoshereketa uyu aiti uyu anoshereketa uyu paari kufamba rega runobata uyu uyoyo paari kufamba rega ari kubata upi ari kubata uyu ndozvavari kuita varume vavo saka havagone kuyanana kana nyaya isina kupedzwa nevarume nababa vasina kuipindirawo saka imi vana baba ndinovatakanudzi ndinofanira kutakanudza nawe kuti vanhu ava vayanani makambofamba here pamakambofamba sedzinza semuri mese imimi muripo muchifamba musina nababa makambofambawo pamunomboti takambofamba kana katatu pamakambofamba maenda manzwa tsanangudzo maenda pamusingazive kuti tangoendawo manzwa tsanangudzo muenda pechitatu futi manzwa tsanangudzo makambozviita here zvinhu izvozvo pamusoro changamira takafamba inini ndinotoandikanembotaura mavhi 11 maviri andinayo pana mkomako mavhi 11 andinayo takambotuma nomwe yakaita munamato pamba pava patooneka kuti ndozvapari ivo havana kuudziva takaenda kazoka yakachiti ndondondoso tikasvika mwari ndakaona kamhuka kakakura so kakaruma shizha rechibage kachiti kakamhanya kakaya kumusuwo kakaita 3 times totadza kuone kambobokonyola so ndikati tichipedza kunamata ndikaisa kufaro ndikati baba atiroti munochengeta katsi here pano kana 200 zikainzi kwete ndikati kamhuka kandaona mumba menyuma gonzo raita diki dzikachinzi novava kuti kudaro zikainzi nomwanga ari kumashure kwangu ikana ndakaona vakuru vakanga varipo vakati wedzere light nomatochi matochi akawedzera light vanhu vakakwira pakavhura ndazo pamusuwo pava kakauya kamhuka ikoko ako nomakumbo mawo nzvimbo dzikarovana kuseri kwokisheni yamawo chuzi ndiyezi ini ndichifunga kuti mangwana vachazoti muningina musiwe nguya yakuita munamato pendikatopera kuti mushike yuchi ndobva wadekana zvavo 1 2 vakauya vanhu vakabva kunonzi kwamakasa vatinonamata nawo masoya vakaita mwari vangu ndobva ndikazotishiwa mwana anoda kunamatiwa vauya vanhu ivavo vakasvikira pamba pangu vandasumudzana neni vanaenda naye kumba kwavava baba ava vanhu vabva kwamakasa vati vada kunamata nesi vakatoti zviume zvirwadzi mweya wakati tinonamatira pachimvuri nhasi musiwe kwaida kunayo asi chakandishamisa manje muchinda waye akati mimi handidi kudare kuno ava vakati hungu zvikachinzi tinonamatira ipo pano pamba penyu hazvina kana nobasa resimba ava vakazonditonza
Amuningina waya kuno. Vataenda paseri. Nawo ilipo ndiye kuti maprofita mapostoli kutoya kuti panapa ndichinomuna mati yangu yandikushandisa zvitema totenda kumba kwa. Ndikati naye baka tenda kumba kwangu kana maramba imimi makuru azvite. Totenda kumasowe kwasho. Shwana kazobada ipo takanda takasunga ngombe tichenda kumasowe. Tiswa kumasowe tozo kutesheza vanonina ngoti nasa hapo pano akaisa rufaro. Vanhu anzati kwa mazibaba tende tikenda kuna matenda ndikamuti naye. Wazoronga nanike zvekeza kubaba trota ndo ataura kuti mamurimesi. Kata aure pakanaka. Tovatasvika kumba. Tapinda mukisheni adzimai akangora tobatora mweya wakaipa nevana vasiya vamwe vakazobuda vega vapfeka kagwemenzi kawo. Tapinda mukisheni ava vakauya nomunina wawasipe nevamwe vanonzi amisiwa tonamata navo. Mwari zikazi baba wapano vari kupi? Ndikati ndiri pano. Zikazi simukai munolima foja? Ndikati shahumu. Zikazi ndaona pamberi apo makudimura foja yenyu musoro ndaona mukomana wenyu wamugara naye ari wanomheni asi kana zvaakutaura zvishanzi akachekeresa. Ndikati amhene eshe ndii muri kuzviona ndizvozvo here zvakaita unzi hazvizi uchenjeri. Ndoda kuti kuseni mutsvage munamato ndikuvakirei. Ndoda kuti mheni ndada kutopedza mako. Ndoda kuti mheni yemuizwe kwaicharo. Ndikati alright. Ava vakazosumudziwa vakataura zvimwe chetezvo. Takazovakiwa munamato vanhu vaiva vachienda kwakandopera 3 weeks. Ava ndikazonzwa vakundara chibva kumusangana. Makanzeri kuti mwana wangu akarwa nomheni. Ndikati mwana upi? Zvikaizi musikana wakamba muno. Zvaanongo yakadini pano 5 days. Paumba pawo anopangu pano 100 meters. Kupanoita 5 days mwana arwa nomheni. Zvatisinawo kunzwa inini. Zvikangaita zvatichopchop. Saka zvese zvikandipa kuti nditi mukoma havazi raita. Nditsvagire munhu chaya anogona. Aiwa ndani achada kuramba chisono. Yese zvaarikutaura ini ndo mutu akaromba. Beniyo ende yake. Pandashedzwa mudarera mambo tinotowa vana vakagara apa nokuti toziva kuti mambo ndo vanenge vane nyanzvi dzinoziva. Ndaichifunidza kuti tichatusvika titovaona varipo kungodenhanya yedu tonzisa tingambototaura tichitendera zvese inini kutomutoya akaromba. Regai sezvandakutaura pakutanga kuti varume ava vari kufungirana kana kuti uyu akafamba ari kubata uyu akafamba ari kubata uyu atoti wewe muning'ina ane zvihombe zvaanazvo uyu achimukoma ane zvihombe zvaanazvo pati kuti isusu toda kuti vanhu ava vayanane ndozvatikuda vogarisana mazvo zvakanaka. Honai chirwere chekudonha hasina kumira zvakanaka hasina kunaka. Kurasa kanjeri kwakwa kwakutorwa kwekwe ndadzimai venyu vakurasa kanjeri vangangotaura vachiwedzera vanhu ava aripo kaimwe yakakataurisiwa ipapo tikada kutaura inhoroondo hatidi kuzvidzokera asi zvese izvozvo toda kuti zvigadziriswe musha uchenurwe kana komuredi achibata unatsobata zvakanaka kutaura kuti ndimoni asi komuredi kana ndozvarikutaura izvo ndosaka tatakuda kuti baba mirai tikubasirei mapesano hama dzenyu dare mambo vaakutaura izvo zvamuri kuita hazvitendewo pamberi pamazvo ibva manyara kuti zi mapiwa mukana mambo vangu akanyarara kakumbisa aiwa ndipanza changamira aiwa ndaida kwadzorera pakuti claim yatinaye kuno haizotaura zvaakadzi yenyu kuti ungade kuti uya ari kuti mukadzi wangu claim yamurikutaurwa namambo panapa ndeye munin'ina wenyu neni ndo iri kugadziriswa panapa saka gaendezvaendei ora mabvira kudhara baba saka toda kuvapa zvigaro zvavo nokuvakudza nokuvanikedza tichivaona takagara mumusha kusvikira mwari asi kutonga nokuti tese tichaenda kuna mwari. Saka kushoko ratinotaura ndinonamatana nababa ava baba ava tonamatana ava chechimwe chete madzibaba nababa ava ndo madare emusangano madare emumasoro akatogara mukoma nomuning'ina madare esoro. Saka tikukumbira kuti muchimiro chavo magariro avo ese avakaita kana ministri yacho kunamata yatomira nonyaya yenhau. Saka ino vamwe futi vapindira futi varipo vagare futi vapindira futi muchimiro icho chedzidza vachida baba ndo vakutungamiri wosangana. Saka nyaya yatikangarisa kunamata tichatoziva kwatiri kuenda nonyaya iyoyo. Saka tata kukumbira kuti isusu senhau iyi haina kubvira
zvinotongwa nomumasowe kuti vanhu vane mutsikana vachinge vatadzana munyika vanombotongwawo nedare iro ndodare racho. Saka chandaakukumbira isusu kunoku mukuuya kwataita takukumbira kuti tiri kuda vabatsiri vanhu tibatsira vapinde mumusha tigone kunamata zvakanaka tigone kuzofa tichienda tese tichienda kuna Mwari nekuti nguva yekufa ichasvika. Saka tiri kukumbira baba ana baba vedu vari vaviri ava pataurwa nababa vangava kuti ava vane zvavavo pachigutsa chataurwa chiri chakanzi ava vachiprofitwa nomuprofiti tiripo zvikanzi mimi padomo pakusvikana ndo pababa wenyu zvikanzi hungu zvikanzi pano chigutsa chiripo ipapo pano mushonga uripo ukasiwa nababa wenyu ipapo hauna kunzi mushonga ndowapo ndobva panzi ipapo ndopati kutanga kuenda kupisa chigutsa ichocho topinda kumba ko nodzinza rese tese takaitirwa tese. Saka pazvakangoitwa izvozvo zvichipera ndopakabva paverengeka mazuva anenge maviri matatu ndobva patanga kurasika njere dzamai baba wedavo kusvika nanhasi. Saka nyaya yendeyekati pamubvunzo kuti mweya uyu waibata kumwana uyu nhasi nozvaiswawo uku nanhasi zvichiripo zvato zvinenge zvakudonza mwedzi nochidimbu. Saka nhau yacho iri kutorema. Ava vakazoenda mumusha imomo vachinokurukura navo ava ndobva vazoshedzwa kuti izoya kuno kuti akatonzi ava vashedzwa havana kuuya padare racho ndobva batatiso ano nyaya ngaichienda titsvagirwe vanotigonera todawo kurefu Tenda baba nemashoko etamataura regai ndichati padare renyu ndati ndirichakubatsirai daumbokutsvagirai vacho vamufungidzira vekure vacho vasingazivo inini chivaziva kuti vanoita basa handiti ndandinavo chamboedza kumira kuti mubatsirwe padare ripi padare riroro asi mbomira zvokunyembera kunamata ndichikumira vadare imimi imbomirai handiti ko tikupedzerei nguva muchindiri mukuru wemasowe tine dambudziko rakadai ratinaro mumusha ndichipfeka nguo chena hazvitenderwi zvamanga zvakadai ndati handina mwaka nemazuva mai manje ndichakuudzai ndikufonerai gare makagadzira tsoka dzekufambisana mine muchovha mune motikari kana rori mufamba semhuri sedzinza mazwana baba ndichaedza kutsvaga nepandogona zvakuti munoonza kuti apa tabatsirwa ndichingosvika so netsanangudzo dzacho munozozwa kuti zveshuwa apa itsanangudzo zvekutaurwa haizvezvinemazaakutaurwa pano pakutaurwa zvedenga pano ati ndatiregai hazvina mazuva mashoma tinongoda kuti sekretari ita kuti izopiwa nhamba dzevaruma padzasabu kana dzana baba ana baba ivava ndo vatongotaura navo kuti tapapa taakudai tine vanhu vanoda kuti vakubatsidzei padambudziko riri raminaro iroro zvikunzikana baba saka takasodera titobata kuti mande chipiri chitatu takuti takadare ripi iroro kana timuri kuenda kuharare kana timuri kuenda kwamutoko imi mugara makagadzirira kuti hamusikuziva kwamuri kuda ando zvamato ndo zvamuri kuda kuti muende kune vanhu vamusingazive kana zvatoda kuti titsvage izvozvo tadaro tichaita kanokwana kuti kangani kataro muchienda muchinonzwa tsanangudzo dzamuri kunzwa mozodzoka mudare ripi takaungana sezvatakaita izvi takunzwa marizausi kuti kwamakafamba zvainzi kudii ndimi here ndevava here ndevava here anditi tobva takombera tiri muno kadare racho tobva taripedza saka ndati dare redu kutanga mande iri kuuya tifonerei kuti mambo maapapi kusvika tisvike friday inouya munofanike tatodidi kwabudwa kana makambosimbo netsoka dzekufamba chinongodiwa itsoka dzekufambisa chete ikoko hakusi kuti munosvika kunobhadhara mari dzozi tikuda mombe 10 kana chiayo ndekuti da kuti munonzwa tsanangudzo zvinoita kuti muchenure mumusha moyanana moregedza kuita sei kufungirana zvamuri kuita rinonzwana baba ndadopedza ikatimasara kuti muchatitsvana kuti tikubatsire padambudziko redu irori ameno ana muchimwe chekutaura baba ameno kana mune rimwe izvi indanokadiki tichangamira kuti mutisimbisiro kuti miro riri apa iri kuti kana taakuti handei hapana anofanira kuzviva makumbo hari kunzwinzwana baba izvi ndo zvatoitawo ndo pamutemo wedu raakufamba kana makufamba se pane vamwe vanofamba semhozi vanofamba sedzimwe munofamba makakwana zviri kunzwika iwa vatoyaregaka rega ndingotaura pane vava panyaya yavanga vachitaura yengozi yaya ngozi yakanzi nhasi ndindaponda ndaita chiropa mumusha chinongonaka ini ndachipara chaparirwa muri dzinza chaparirwa dzinza ndongodaiwa ndechake yega ndiyakadaiwo makarasika ipapo changamene mavabatsira nokuti ipapo changamene mavabatsira ndopavari kupota vachimboyanapo manje vachimboti kuno ngozi ndipo vachiya vachipinda padara mira changamire vari kutaura medzamana oda kundorwerera ini ndamunyaradze kugare muchapedzisira mani mafaindipo pa kukudzidzise sasabu
ngozi katusarudiswa ndekwe-mhuri ndotedzinza. Munotoungana semhuri mogara pamwe chete, moungana kuti tine ngozi musha yakaparwa, toita sei? Mogumana musoro ane mombe kana ane dhora kubatanidza mori pangozi. Semhuri, sedzinza. Mapedza dambudziko rengozi. Kuite kuti ndiri munhu mumwe chete nekuti ndiye akazvipara, ndiye akaponda, ndiye anosangana nengozi iyoyo. Aiwa, ndizvo mhuri. Iyi yapera iyi. Sekuita titipe nyaya timashure menguva. Matthew